Now kana tatenderana kuti Mwari, God is life, uye muna Mwari hamuna rufu. Saka rwakauya sei tikati rwakauya nemunhu mumwe chete? But munhu mumwe chete uyu zvakafamba sei kuti azotadzira Mwari? Munhu mumwe chete akanyengedzwa nenyoka yakare yainzi the serpent anova diabolos. Saka sei diabolos akanyengera munhu? Aizviziva kubva pakutanga, anonzi iye, shoko rinoti 8 verse 44, uyo akanga ari muurayi kubva pakutanga. Saka anonzi muurayi ndiani? Ndisatani. But anouraya sei? Anouraya achishandisa instrument yesimba rinonzi death. Death chii? Taitsanangura kuti is the separation from the Father. Saka Satani anowana mukana kubudikidza nekuseparatwa kwenyu from the Father, meaning from the presence of the Father. Yetrapayo. Saka munhu ari responsible nerufu chaiye kana tauda kutaura nezvazvo doctrinary, ndiMwari here kana kuti ndiSatani? Obviously ndiSatani. Now mubvunzo wotanga kuti ko ukama hwerima nechiedza huri papi? Satani ndanoziva kunzi ndiye muurayi. Ko Mwari akupinda papi pakufa kwevanhu? Po Satani imhando yaMwari, zvinozikanwa izvozvo. Satani imhando yaMwari, zvinozikanwa izvozvo, nekuti akagara angova rebellious kubva kuna Mwari kubva pakutanga. Saka ari responsible for death ndiani? Ndiyeye akatanga kuti munhu wekutanga afe, because ndiye akanyengedza munhu. Anyengedza munhu with the intention yekuziva kuti if you are chased from the garden, because munhu azotadza akadzingwa mubindu, because haana kukwanisa kugara mubindu, havana kugona kugarika mushure mekunge munhu adi atadzira Mwari. Uyu akabva atora advantage yekuti now I can manipulate and take advantage of the absence of life in you, which is your Father. Saka I can do anything. Saka zvinhu zvose zvakakwanisa kugona kumomotera rufu rwokufa pano panyika, extinction, sickness, disease, limitation, poverty, anything zvamungada kutaura zvakava possible and zvakakwanisa kuva neaccess. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti munhu anga abva pana baba, ari pana baba haabatiki, ari pana baba haasvikiki paari. Anofanira kuenda murima umu kuti aatakeke. Ndizvo naye. Because pana baba pane security, pana baba pane provision, pana baba pane zvese. Saka ana baba anonetsa kuapproacha, because ana baba anogara mulight. Shoko rinotaura richiti Mwari Baba, he is the immortality. He that is only immortality, who dwelleth in an unapproachable light, which no man have seen or has ever seen or can never see. But he is an immortality that dwells in an unapproachable light, which no man can see, which no man can approach. Na Satan hagoni kuapproacha panogara Mwari. Ndikukotani 1 Timothy chapter 6 verse number 16. Mwari chiedza chinogara muchiedza. Saka ndo zvataiva izvozvo. Kana kuti ndo that was the plan of God yekuti aifanira kugara imomo. But munhu paakatadza pekutanga akazvidisconnect. Saka akava vulnerable to all kinds of darkness. Saka Mwari opposite of darkness, because iye ndi light. Death is darkness, ignorance is darkness, confusion is darkness, poverty is darkness, sickness is darkness, coronavirus is darkness, any other thing chisina upenyu machiri, ichocho ndo rima ichocho. Saka hatigoni kuassociate Mwari nerima, hatigoni kuassociate Mwari nerima zvachose. Hazvina kana kukama. Ndo anonzi marivals iwayo, ndo anonzi marivals iwayo.
shoko rinotaura wani kuna 6 verse 14 2 Timothy 2 Corinthians 6 verse 14 kuti kochiedza chingagova neukama hweiko nerima, kokusarurama kungagova seko neukama, kungagova seko neukama nekururama, ko bheriari angagova neukama hweiko naKristu. Aingoda kuzama kutsanangura mapandi maviri asingafi akasangana, kururama nokusarurama, chiedza nerima. Saka kana Mwari achinzi chiedza, hamugoni kuwana any iota of darkness in him. Saka death inoenda kusaidi kupi? I know there is confusion yakauya ikawanda ikagarisa mubhaibheri nekuda kweOld Testament, nekuti vanhu vanga vari muOld Testament they didn't know God. Christ is the express image of God. Saka ndiye anotsanangura nekutudza the reality and the character and the nature and the true nature of God is revealed in Christ. Old Testament yakazara mixture of life and death and all those things, because they did not have the accurate, precise, epignosis, the precise, exact, accurate knowledge of God. Some other things were ascribed zvichingonzi ndezvaMwari, zvaitwa naMwari. But uyu paakazoya akati I am the exclusive definition of God, which means what I cannot do, God cannot do. What I can do, God does. What I do, I see my Father do. What I do is because I see my Father doing. What I don't do, my Father does not do. Why? Because Shokoro 1:18, John 1:18, Nyorama verse I pass. 1 chapter 1 verse number 18. No one has ever seen God at any time. And the only begotten Jesus, who is in the bosom of the Father, he hath declared him. No one has ever seen God at any time. As the Old Testament inotaura kuti Moses akamona face to face, inotaura kuti wana ndikaitaura naye, wana Jacob andazoona Mwari ndikarwa naye. But isu kana takutaura doctrinary, we come to Christ otitaura kuti vangataura izvo but hakuna munhu akaona Mwari, ndini ndakuudzai. Why? Because in the beginning was God. In the beginning the word was with God. In the beginning was the word was with God, and the word was God. In verse 14, the word became flesh and dwelt among us, and we saw his glory, the glory of the only begotten of the Father, the only who is full and of grace and truth. Verse 14, first John 1:1 and John 1 verse number 15. So kumkaenda naye pa 5 kana mizika naye inokudza ipo kuti in him was life, and the life was the light of men. So where there is life, there is light. And zvinozikanwawo ndezvekuti where there is light, there is no darkness at all. Saka nature yaMwari necharacter yaMwari is not death, it's light. And that light comes from the life of God. 1 verse 5 John, the life of God was the light of man. The light of God is the light. So where there is the life of God, there is no darkness, and the death is darkness. You can't associate the death and darkness, because death is the opposite of life and darkness is the opposite of life. Right? Atimboenda pa nature yaMwari 1 verse number 17 dzebhuku raJames 1 verse number 17. Kuna vanhu vanokanganisika, inonzi err. And do not err, my beloved brethren. And it vitangira pa 16, do not err, because people are getting into error because of lack of all knowledge or of the scriptures. Every good gift and every perfect good gift is from above and cometh down from the Father of lights. Saka Jesu ndiye light, akatipawo light iroro, but baba manje vazobereka tese takawanda malights enyika inoyi. As the greatest light ndiwo baba wacho. Saka he is the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. Mwari wedu chiedza, uye haana kushanduka kana mumwe musi wanofuma achinja. Zvaingova ndo zvaari, ndo zvaanoramba ari. Mwari haasi responsible pakuuraya vanhu, haasi muurayi, haana business nerufu. Actually rufu atori muvengi waMwari, nekuti ruri kutopedza vanhu vake. Rufu muvengi waMwari.
Mwari chiedza, mari hamuna rima. God is life, is light. In him there is no darkness at all. Saka toda kuziva kuti saka anouraya ndiani? John 10:10. John 10:10. 10:10 John. Inotaura kuti a thief cometh but to steal, to kill and to destroy. But I am come. Muri kuona kuti it's a contrast. Kuti muziye definition yaMwari chaiye munobata John 10:10. John 10:10 inopa description ya Satan kuti muziye kuti anouraya ndiani. Yopa description ya Jesu muziye kuti anopa upenyu ndiani. And anopa upenyu chete. Anouraya anongomirirawo kuuraya chete, haadi zvoupenyu izvo. Saka anzi a thief cometh to kill, to steal and to destroy. That thief iyoyo ndi Satan. Ndiye anouya kuzouraya, anouya kuzoba, anouya kuzoparadza. Ndio zvake. Asi kuti inini handina kuuya kuzodzokorora izvozvo because hazvimo munature yangu. Ndi Jesu. But I am come that you may have life and have it abundantly. Ndio Jesu. Saka muna Satani zvokwa Jesu hamuzwani. Muna Jesu zvokwa Satani hamuzwani. Muna Satani chiedza hamuchiwani. Muna Jesu rima hamuna. Muna Jesu mune upenyu. Muna Satani mune kufa. Clear. Saka ina ndiri kana munhu akafa ndoti Mwari maita henyu, Mwari kuronga kwaMwari, rufu mutemo waMwari. Rufu harusi mutemo waMwari. Rufu hauzi murayiro waMwari. Rwataurwa pa 5 verse 12 taierenga. For by one man sin entered into the world, and death by sin, and death reigned unto all men, for all have sinned. Saka death entered through sin, which entered through disobedience of the first man. Hapana Mwari apa. Hapana Mwari pa equation izwa chose. God is not linked with death because God is not linked with sin. Yet death is a product of sin. So death and sin and the devil are one side. God the Father, God the Son, life and light are on the other side. Finish, period. You don't mix these two territories at all. Hallelujah. Jesu antotaura kuti uyu imi muri wababa yenyu diablo, ndiye baba, umwe ndi baba wakumwe, umwe ndi baba wakumwe. Akavaudza kuti imi muri wababa yenyu diablo, imi anga ari muurayi kubva pakutanga. Pandozikanwa kubva pakutanga kuti anga ari muurayi ndiani. Haana kumbochinja. Devil is the same yesterday, today and forever. Jesus is the same yesterday, today and forever. God the Father is the same yesterday, today and forever. There is nothing good in darkness. There is nothing good in death. There is nothing good in sin. Ndosaka Jesu akauya kuzoita counter sin. 1 John chapter 3 verse 5. Chapter 3 verse 5. You know, for this cause, I'm going to paraphrase. The Son of God was manifested. And it akauya kuzoita say to destroy sin. And in him there is no sin. 1 John. And akauya kuzoparadza the works of the devil. What was the works of the devil? This is very clear. There is no confusion here. There is no debate. There are certain facts that are supposed to be intact. Asingatombo any discussion. Kuti death ndeyani, life ndeyani. 3 verse 5 to 1 John. And you know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Muna Jesu hamuna chivi. Yeti chivi ndo chinoterwa nerufu. Saka pabva chii, rufu rwabva. Saka shikurura kuti mwanakomana akauya panyika kuti take away, azotakura chivi. Asi atakuri chivi chega, anotakura chivi nema consequences echivi. Saka rufu, he was an effect, a result of a wage of sin. Saka pakatorwa rufu,
pakatorwa chivi. Rufu harusina simba, ndosaka akarukunda nekuti auye azofa iye, airuabsorba kuti rupinde maari, oenda narwo onorurasa kudumping area, omuka asisina nokuti aiva nesimba rekuti ana atora upenyu hwake ahurasa azohutorazve. Akumuka ane upenyu hunonzi life forever, inonzi eternal life, ndo yaakupa anyone anenge atenda kuresurrection yake. Munhu iyeye has passed from death to life. 5:24 John 5:20, you have passed from death to life. Hakuna munhu ari muna Kristu achafa. Kunovigwa kwamunoitwa kumakuwa munonzi mavata because muri kumirira resurrection. Saka uyo akauya kuzoseva that solution iyoyo. That's why even the life yepanyika panapa you can control death. Death yepanyika panapa we can control it. Yekufa kwavanhu panyika we can control it. We have the power. Through our tongue we have the power to stop death. We can control it. That's why shoko right hands, heal the sick, cleanse the leper, raise the dead. Mukaerenga inotaura 10:8 Matthew, raise the dead. Isusu tisi tinotodedzwa kuti tiri kuministry yekumutsa wakafa, hatizi kuministry yekuuraya isi. Hatizi masatanist, hatizi kuministry yasatani, tiri kuministry yekuti atofa ngaamuke. So we're not 10:8 Matthew, heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give. Aida ngozara makutsanangura kuti ministry yandiri kukupa as ministers of God, ndimi munono cleanse vanorwara, munoporesa varwere, munomutsa vakafa. Why? Because we have authority over death. We have authority over death. Takaiwana kupa authority over resurrection pakakunda iye Rufu. 11:25 John, Jesu akaudza Maria, Maria na Martha paya vachidiscussa pamusoro pemurume ainzi Lazaro wangafa hanzvadzi yavo. Vachinzi ndinotoziva kuti achamuka mambo zvamataura pa verse 25, 11:25 John. Inotaura I am the resurrection and life, which means whoever has believed in Jesus has believed in resurrection. And that resurrection is powerful as early as now. Haisi kuzongomira kuti mutsa kana tambo tanga tavata zvekuzonzi tsuriarira zverapture. Even right now we have the power of resurrection. We can raise the dead, we can heal the sick, we can cleanse the lepers. Tinoisa maoko pavanonhorora vachimuka vachinaya. Tinaro simba racho. Simba iro takaripuwa. It's a power that was given to every believer. Every believer has the power to do these things. This one is a special office yegift nemunhu. There is a general authority yakapuwa munhu. Shoko rinotaura pa chapter 16 verse number 17 Mark 16 verse number 17 Mark 16 verse number 17. Inotaura, these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall heal the sick. They shall raise the dead. They shall speak in other tongues. It's an authority by nature. It's an authority. It's a natural authority. Kingdom. We have power over those things. And that power was placed on our tongues. Tongue. Muromo medu ndo mune authority. Ndosaka shoko richitaura kuna Proverbs chapter 18 verse number 21. Inotaura kuti death and life is in the power of the tongue. And vanofarira chinhu icho vachadya muchero wacho, mafruits acho, chinhu chinonzi muromo icho. Saka if you speak, make sure you are not speaking death. You are speaking life over death, because you have the power to counter what death has done. We are born of God. God is life. In him there is no darkness or any shadow of turning. Saka we are his offsprings. We carry the DNA of God in us. We have authority. Shoko rakanzi power mukarendera ku Greek, ku Hebrew, shoko rakanzi power muna Proverbs 18 verse number 21. Exactly shoko rinoreva kuti ruoko, hands. Saka zvinoreva ipapa mukasubstitute shoko kuti power knows death and life is in the hands. So death and power and life is in the hands of the tongue. Meaning you can speak life and speak death, but you can't speak death to something that is alive. Kunze konge chinhu icho chiri chani cheministry ya Satan, you can speak death
to something chiri kurarama muupenyu, even a growth or a pain or a chii or even maulcers or mapiles or whatever. Munhu ane problem yainayo, you can speak death to that thing ichigoita process. Takanzi tine simba rekutsima, rekudzura nekupwanya, tosima zvaMwari ipapo. 1 verse 10 Jeremiah akapuwa